Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu ekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadizvo mukoma nashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume ane makore 36 ekuberekwa. Then mukadzi wangu inini naye takangosiyana negore. Iye mudzimai wangu mukuru kwandiri, but tine vana tose. Saka takati tatanga kunzwawo nyaya idzi dzema-COS idzo dzainge dzichiendesa vanhu kuUK. Then mudzimai wangu akabva azoti kotadii tangozviita zvinhu izvi baba vemwana. Once tikagara taendawo kuUK, then we know kuti our lives and the life of our families, they will change forever. Ndikabva ndati kana zviri zvo zvawafunga mudzimai wangu, it is fine. Mudzimai wangu munhu wekuti naturally she is very intelligent. Saka akabva azotanga kuita kakosi kake, then mushure mekunge aita kakosi kake ndokubva tatanga kuzamawo kuaplya mavisa. And zvinhu zvacho zvatainge tichiita mukoma zvaiva zvinhu zvekuti zvainge zviine tarisiro, tichitotarisira kuti within a few months mudzimai wangu aifanira kuti ange achizotoenda kuUK ikoko. Takatoendawo kuwedding kucourt, tikabva tanoita wedding yedu kucourt ikoko. Then mukoma zvinhu pazvakazosvika papoint yekuti mudzimai wangu ainge ava kuchipromiswa manje kuti within a very short period of time anenge atova kuUK. Iyi mudzimai wangu akabva angondipandukira. In the past mukoma ndainge ndakambokanganisira mudzimai wangu, but zvinhu izvi zvakaitika patainge tichiri mukomana nemusikana. Munoona kuti kana muchiri kudanana paya musati maroorana, unokwanisa usati wava that full decision yekuti panapa ndozvifambisa sei. At that time sezvo iye ainge ari mukuru kwandiri, ndainge ndasanganawo neumwewo musikana uyo ainge ari mudiki kwandiri. Saka that decision ndainge ndisati ndakwanisa kutora a final decision yekuti ndopinda mumarriage here nemukadzi uyu wekuti mukuru kwandiri negore, kana kuti ndongozvitorera zvangu musikana uyu wandainge ndakasiya about 8 years. Saka chikazova chigumbu chekuti iye akangoramba akachichengeta kuti at that time wakatombondichita, ukatombofunga kuti hazvishande kuti unge uchiroora mukadzi akakusiya negore. Even though takazongopinda zvedu mumarriage, but on her side I do not think kuti akatombopinda mumarriage nekuda. I think kuti it was a matter of desperation yekungoti at that time ainge achitongoona kutoti ndaivawo munhu aishanda, but achizvizivira kuti inini kundida maybe ainge asingandidi, handiziviwo ipapo. Zvino izvi zvemaCOS zvakazoti zvino izvi zvema-COS zvakazoti mukoma zvava kuda kunoita tunyaya itikoto ndopa twakazobuda. Akangoita zvekunditumizira message zvake inini ndiri kubasa, akabva ati unoona zvinoita upenyu, do you still remember paya kuti ndikamusikana kako kaya wakambondishainira uchindiudza kuti inini ndiri chembere, but zvinongondirwadza, so ndangoti ndingobuditsa zvinhu zviri pamwoyo pangu ndisati ndaenda kuUK, kuitira kuti kana ndazova kuUK handidi kuti ndinge ndichizokuitira utsinye. So I just want you to know kuti paya wakambondirwadzisa wakandirwadzisa zvekuti wakandibvisa chimiro. Ndakasvika pakuzviudza kuti handisi chinhu because inini ndiri mukuru kwauri. Kunyange right now I do not even trust myself kuti pandichazokutora ndazokutora pandinenge ndava kuUK, iwewe pauchazoonawo vamwe vakadzi vanenge vari vadiki kwandiri, hauzongozviudzi here kuti ndiri chembere sezvawakambondiudza paya. Munoziva mukoma, mukadzi akati achindiudza zvose izvi ndakabva ndapererwa, ndakabva ndaona kuti handisi tsotsi. Chinhu chinonzi kudevelopa munhukadzi first chinhu chakashatisisa mukoma, nekuti mukadzi anobva azotanga kuda kukutorera maadvantages. Ndakatadza kana kupindura because ndainge ndaudzawo hanzvadzi yangu kuti ndo zvandainge ndaudzwa nemuroora wake. Ndakaforwarda mamessages ose zvekare nemavoice note because paakaona ndisingapinduri munhu akabva atanga kupopota, and ivo sisi vangu vakabva vati munhu uyu budi kana ndakamutarisa muroora wangu
wangu. Iye atova nepfungwa dzekutoti once aenda kuUK ikoko nezvenyu bhuti haachatombodi. So mwana wamai vangu, I think it is the best for you to just know kuti mukadzi uyu kana akagara aenda kuUK, kunyangwe akazazo kuprocessera mapepa ekuti unge uchizomujoina, aiwa zvinenge zvisina basa, because kana ukada kugara uchizviudza kuti munhu uyu anokuda, then in the end uchazokwanisa kuzozviuraya. Saka ndakabva ndatanga kuprepare mukoma. Iye achipreparewo mapepa ake, inini ndainge ndichingotongoprepare for the worst case scenario. Mukoma nguva yekuti ange achizoenda kuUK yakati yakwana. Saka mudzimai pandakaenda kunomuperekedza kuairport, painge pasina kana hama yangu kana one, but hama dzangu ndo dzakatotibatsira patainge tichiraisa mari tichiita sei. Hama dzangu ndo dzainge dzichimira because vaizivawo kuti kana tikagara taenda kuUK it means kutoti upenyu hwedu hwose hunenge hwatochinja. But at the end of the day akabva azoinvita hama dzake. Kunyangwe motikari yacho yatainge tahaya, iyo yatakashandisa kuenda kuairport, yainge isisina kana space. Saka hama dzangu hadzina kuzokwanisa kuti dzinge dzichiendawo nesu kuairport paOR Tambo apo paakanokwirira. Akati achingosvika kuUK mukoma akaita mahours nemahours. Ndakazotoita zvekutobvunzwa naamai nini kuti ko sisi vambotaura nemi here? Ndikati no, havasati vataura neni. Right now I am worried because ndiri kuona kuti even WhatsApp haisi kutomboshanda at all. Ndipo pandakabva ndazototumidzirwa mafone numbers avo manyowani avo avainge vava kushandisa. Munhu chaakatanga kuita achingonosvika kuUK mukoma ndechekuti akabva achinja line rake zvekare neWhatsApp. Inini ndini ndakazotoita zvekutozomubvunza kuti ko nhai imi ko amundiudzewo kuti mafamba sei? Akabva angoti ndafamba kuri sei ikoko. Ndakabva ndazomubvunza kuti saka kusataura neni plus munhu ane murume ko kuzongokaruka wachinja nhamba munenge mava kuti vhundutsa ka? Akabva angoti ndasvika ndikatenga iPhone, saka iPhone yacho haipindi magb ako awo awanga wajaira kuti ndo andinoshandisa. Ndokubva atonyarara zvake musikana. Iyi mukoma ndakabatikana, but I was getting some advice from my relatives because vainge vatozviona kutoti already mukadzi uyu ainge atopindwa nemweya wekutoti zvemarriage ainge ava kusazvida. Mukadzi akaita mwedzi wose asingatauri neni. Ndaiti ndikasataura naye inini ndikasamuti hai, iye ainge asingambondipinduri. In the meantime aizongoti pano nepapo over azongoti ko vana vari sei? Kana ukada kuti I love you aibva angoti madii mambomira izvozvo because kunoko kwandiri mastresses ega. Saka zvamuri kutaura hazvitombopindirane nezviri paground. At the end of the day neniwo mukoma ndakazoita give up. In the third month manje mukoma mudzimai mushure mekunge aenda kuUK, inini kunoko ndainge ndava kutongofocusa on my life already. Nekuda kwepain painge painewo umwe mukadzi uyo wandakazongopfimba, mukadzi wandichiri kufambidzana naye nanhasi uno. Ndakamupfimba out of pain because the pain was just too much. Saka mukoma mudzimai ndo paakabva azotanga kutaura neni. Ndakatoshamisika one day andipinzira call. This was like midnight call yake payakapinda. Ndakabva ndati kuri sei ko kwakanaka here? Then iye akabva ati kunoko hakusi right. Ndakabva ndanzwa kuti munhu ainge achichema. Ndikati ko muri kuchema chii chiri kuitika? Zvikabva zvanzi ndafunga hangu kudzoka kumba because it seems as if company yacho iyo yakamutora it was not a legit company. Saka ndikabva ndati zvino nemari dzose dzatakatambisa kana mava kuti hamusi kuda kudzoka kumba, ndikabva ndati zvino nemari dzose idzo dzatakatambisa kana mukaramwa mukati mava kuda kudzoka kumba, then zvobva zvazodii? Akati kunoko kwandiri kugara kunyangwe mari yechikafu sometimes ndiri kutombostrugula kuti ndinge ndichikwanisa kuwana chikafu. Akabva andiudza kuti on that night ainge atorara nenzara because akatya kuti kana akaramba because ainge ava kutya kuti kana akangoramba ongotapudza mari then kamari ainge ainako kaizotosvika pakutopera. Then this company it seemed as if ingoriwo company yekuti iyo inongodyira vanhu mari. Yes, they take you to the UK, but once wava kuUK ikoko
inenge yatongova indodha iyazvionela. Saka nekufamba kwenguva mukoma mudzimai akabva azongoramba ongotaura neni, but already ndainge ndatoora moyo. Iye mudzimai wangu uyu mukoma achiriko ikoko kuUK. The last time that I spoke with her, ari kuti iye ari kuda kuenda hanzi kunonzi kuIreland. Ari kuti kana aenda kuIreland ikoko obva azonozama kuti ange achiapply hanzi asylum, but mukunoapply asylum yacho hanzi kana isati yabuda hameno anenge asingatendedzwe kushanda kana kuita sei. Kubva zvaakaenda ikoko kuUK haasati akwanisa kushanda, hameno kuti zviri kumukonesa kuti ange achienda zvekare kune imwe kambani kuti atange kushandira imwe kambani, hameno kuti chii chiri kumukonesa. Saka inini mukoma dambudziko riripo nderekuti ndatovawo neumwe munhu wandiri kufambidzana naye muchato zvedu hatisati takanzura. Iye mudzimai wangu uyo ariko kuUK means dzekuti ange achinditora kuti ndinge ndichizoendawo ikoko kuUK under visa riya rekuti ndakachata nemunhu ari kushanda kuUK. Aiwa mukana iwoyo akusisina, ndava kutongozvirongerawo upenyu hwangu kuno kwandiri kunyika yevatorwa. Saka iye mudzimai wangu uyu ari kundikumbira ruregerero, ari kuti tikufanira kuti tinge tichingoramba tichienderera mberi nerudo rwedu hanzi for the sake of our kids. Ari kuti iye anything that I want she will do for me. But drama raakandirakidza for a few months paakaenda kuUK ikoko mukoma idrama rekuti rakandishoka ende rakandirwadza kusvika panyama nete chaipo zvekuti kumuregerera mukoma handikwanise kumuregerera. Hongu ndinotaura naye. Saka mukadzi uyo wandiri kugara naye ndiye wandava kuona kuti now zvandiri kuita ndiri kuita sekunge ndiri kumupinza busy. Ndauyawo pano mukoma kuti ndinge ndichitsvakawo advice kubvawo kune vedare renyu nezvose izvi zvandakaitirwa neuyo wandainge ndichiti mudzimai wangu, nekuzondidhampa kwaakandiita for a few months only for her to come back, nekuda kwekuti ainge aona kuti ikoko kwaakaenda chinobuda hakuna. Now ava kuda love back. Ndoita sei naye? Ndomutora here nekuda kwekuti ndiye amai vevana vangu, kana kuti ndongoramba ndichienderera mberi nepartner yangu munhu uyo akazopodza maronda angu? Please advise me because I am caught between a rock and a hard place. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi handichazivi kuti ndoita sei. I am caught between a rock and a hard place. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndakamboshanda, but pandainge ndichishanda painge pari padhuze nepamba peimwe n'anga. Saka n'anga iyi yakangotanga ichangorequesta zvimwe zvinhu zvainge zviri very simple kubva kwandiri. Kudzamara n'anga iyi yazonditi kana ndaikwanisa kuiwanira zvipfeko zvevanhukadzi, zvipfeko zvemukati, yaikwanisa kundipawo mari. Saka semunhu wekuti kumayadhi uko kwandainge ndichishanda ndaingoshandawo ndiri garden boy. This was when I was still working in Harare. Ndakabva ndaona kutoti ndinenge ndava kutowanawo ka-income kari nani. Saka n'anga iyi iyo vanhu vekuti vaibva kuZambia. Saka akazoti andiudza kuti kana ndikangokwanisa kuuya nezvipfeko zvevanhukadzi zvemukati ndinokwanisa kuwana mari. Ndakazoti ndadzokera uko kwandainge ndichigara mukoma ndakabva ndava munhu wekuti mukunofamba ndaingogara ndakangoburitsa ziso ndichingoda kungoona kuti hakuna here munhu anenge akanganwa chipfeko chake chemukati. Saka ndakazoti ndaita study yangu ndikubva ndazoona kuti vanhukadzi at that time vainge vasingapfeki matights, vaipfeka ainge achinzi mapetcoat. Ndakabva ndaona kuti vazhinji vacho ndo vaiwanzokuyanika nekusiya mapetcoat avo panze, vamwe vachitomakanganwa throughout the night. Ndakadzokera ndokubva ndazoripota kune n'anga iya yekuZambia, ikabva yanditi petcoat it is fine. Saka ndo zvandainge ndava kuita mukoma. Ndaiti kana hwava usiku ndaibva ndarova mapatrols angu imomo mandainge ndichigara mugeto imomo. Then ndaiti kana ndikangoona mukadzi uyo anenge akanganwa, ingava iri petcoat kana kuti bhurugwa, but vashoma vanhukadzi vainge vachiyanika mabhurukwa avo panze, vaingoyanika mapetcoat. Mukoma ndaisvika pakuzadza saga remapetcoat. Ndaiti kana ndaba mapetcoats aya zvishoma nezvishoma mukoma pandinenge ndichienda kubasa, ndo pandaibva ndazoenda nemapetcoat aya ndichipa n'anga iya. Mapetcoat andakaba anokwanisa kutosvika kana kuma
1000 nema 1000, even though at that time zvinhu izvi mukoma ndainge ndichingozviitira mari, but now mukoma nditori nenguva dzekutoti ndinotombonzwa pain nekuda kwezvinhu zvose izvi zvandakaita. Zvinhu zvandakaita mukoma, it was very wrong. And dai ndaikwanisa kudzosa nguva kumashure mukoma, ndaikwanisa hangu kudzosa nguva kumashure kuitira kuti ndinge ndichigadzirisa pose apo pandakakanganisa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakamboita mbavha yainge ichita zvekubira vanhukadzi. Hanzi nguva yacho vanhu vainge vasati vava kupfeka matights, vanhukadzi vainge vachipfeka mapitcoat. Saka mapitcoat akambondiitisa mari. Kana wakamboshayawo pitcoat yako nguva iyoyo, maybe mukoma vedu ava who was a thief of pitcoats, maybe ndivo vanenge vakaba pitcoat iyoyo vakabva vaenda vakanoitengesera ng'anga. Panonetsa ndepekuti ko ng'anga yacho mapitcoat awa yaizomashandisa kuita sei. Ipapo ndo pane mubvunzo wedu ipapo kuti ko ng'anga yacho yaimashandisei ko mapitcoat iwawo. Kuwanda kwawo mapitcoat acho zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma Nashi ndiri mudzimai ane makore 27 ekuberekwa. Ndine vana vangu vaviri, but pavana vangu vaviri ava vandakaita nemurume wangu mukoma, I suspect kuti mwana wangu wekutanga haasi mwana wemurume wangu, asi I suspect kuti mwana wandakamitiswa neumwe muprofita. Zvakazoitika before people can judge me kuti ndinge ndichizosvika pakusika bonde nemuprofita uyo ainge achindibatsira. It was because ndainge ndiri munhu ainge achiraramiswa upenyu wainge huchirwadza navamwene vake, zvekare nanatete vainge vasingandifarire. Kubva zvandakatizira murume wangu ndainge ndiine pamuviri panguva yacho iyoyo, but pamuviri apa pakazongobva zvandainge ndisina kana kukwanisa kunzwisisa. Murume at that time ainge atodzoka kuno kuJoni because akangoti auya kumba ndokubva asiya andimitisa ndokubva adzokera zvake kubasa. Ndakatambudzwa mukoma, ndichishaudwa ndichitukirirwa kuti ndige ndichitevera murume kuJoni. Vamwene vangu vanotunga vana vavo zvainge zvisingagoneki. Saka ndakangoramba ndigere pamusha paya, murume ndokubva azodzoka. Saka already murume paakazodzoka mukoma, ndainge ndava kutozviona kutoti panapa with the way that we are living zvinhu zvacho zvinenge zviri kunetsa. Saka ndainge ndakambofambawo, and at that time mukoma pandakazopusiswa nemuprofita uya ndainge ndisingatozivi kuti kana ukanzi une masari, kunyangwe munhu anenge aona kuti une masari anenge ari munhurume, but iye haatendedzwi kuti ange achizokubata achikucheka masari aya. Saka ndo zvakaitika pandiri apa. Ndainge ndichiri mwana mudiki mukoma, muprofita uya akabva ati inini ndainge ndiine masari, saka ainge achida kuchekwa apa ndisina kana mari, ndokubva anditi ndinge ndichizouya kumba kwake. Ndakazoenda komukoma musi wekuti vamwene vangu vainge vashanya, ndokubva ndazonyepa ndikati ndainge ndichida kumbodzokera kumba kunoona vana muchembere. Izvo ndainge ndichienda kumba kwemuprofita uya because ainge akati tinofanira kuzviita huri usiku. Hanzi ndiko kuti mweya wacho wesari mushure mekunge aenda kunorasa sari racho musango usazokwanisa kuzodzoka kwandiri. Saka ndakasvika kumba kwake huri usiku ndokubva atondidana mubedroom make. Ndakati zoti ndapinda mumba umo maainge achishandisa sebedroom yake, ndokubva anditi ndinge ndichirara pamubhedha pake, but ainge akawaridza gemenzi rake. Saka mukoma ndakati ndakarara kudaro ndokubva atondikurura chipfeko changu chemukati akachipukuta nekamwe katawo kainge kakatota. Akabva ati wainge uri munamato uyo waainge achishandisa kuti ange achikweva masari awo ainge ari muchibereko mangu. Apedza kudaro haana kana kumbogara andicheka mukoma. Akabva ati sari riya rainge radzokera muchibereko, saka ainge ava kuda kushandisa chigunwe chake kuti ange achiridhonza. Akabva atanga kuisa chigunwe chake musikarudzi yangu. Kudzamara ndega mukoma ndava kutanga kunzwa feeling iya yaunongonzwa semunhukadzi kana munhu akatanga kutambisa sikarudzi yako, nekuti aiti chimwe chigunwe chiri musikarudzi, chimwe chacho ainge achitambisa kabhinzi. Ndakabva ndapererwa mukoma. Kudzamara muprofita uya
akapinza sikarudzi yake mandiri. Handizivi kuti akazvifambisa sei, asi ndakazotongokaruka baba ava vatova pamusoro pangu. Ndakachema mukoma, but zvinhu zvainge zvatoitika. Apa muprofita uyu ainge ari shamwari yavamwene vangu, saka ndakatya kuti kana ndikagara ndaita anything like iye aikwanisa kuzononditengesa zvekare kuna vamwene vangu avo vainge vakandivenga. Saka ndakazongoramba zvangu ndakanyarara. Akabva azoita bonde neni usiku hwose. Haana kuzogumisidzira ipapo mukoma, akazongoramba ongondipama. Ainditaimira paya pandinenge ndaenda kunoteka mvura, obva anditi handei mudondo. Then ndaiti kana ndazomutevera muya taibva tazoenda tobva tanosika bonde kusvika ndichizobatira pamuviri. Saka pandakazobatira pamuviri, murume wangu ainge ari kukumba. Zvekare ndainge ndichiita bonde naye tisingashandise dziviriro. Zvekare ndichiita bonde nemuprofita uya wekundipusisa. Muprofita uyu mukoma akazoenda zvake kuBotswana. Kwaari kuBotswana handitombozivi, asi zvinhu zvokuti zvinogara zvichingondishungurudza kuti mwana uyu first born yangu wandakazvara ndakamuzvara mushure mekunge ndamitiswa nemuprofita here, kana kutongoti zvakazongoitawo zvacho zvaainge achiita pandiri, because achiita bonde neni ainge achiti ari kukweva. Hanzi ari kushandisa sikarudzi yake sezviya zvinoita syringe zvekuti unoishandisa kukweva icho chaunenge uchida kukweva. Saka aiti aikweva masari awo ainge arimo muchibereko changu. Hei, zvakangoma hazvo vedu we. Ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndakapusiswa namadzibaba. Madzibaba vakati vakandibata vainge vachitamba neni kusvika vazotongoisa sikarudzi yavo mandiri, tikabva taita bonde. Ende vakazongoramba waita bonde neni kusvika ndichizobatira pamuviri. But I am confused because by the time yavakazongoramba vachingondinetsera kuti tiite bonde, murume wangu ainge ari kuno kumusha. Then ndokubva ndazoona kuti ndainge ndabatira pamuviri. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kutaura navo mucomment section.